pamusoro pedare handidi kupedza nguva yedare kuda kurondedzera in short, asi nyaya yangu yanenguva ndekutanga ndekuti Bhezo Chingwanda anova mwana waEdward Chingwanda akarara nemwana wangu ari grade 5. Zvadero ndakaenda kwasabhuku shoko mukataura nyaya iyi. Ndaifungidzira kuti sabhuku vakatikatsika pasi totaura pamwe chete nemurengwa Chingwanda. Hazvina kuitika saizvozvo, asi zvakaitika ndezvekuti sabhuku vakatipa advice yekuti chimbogarai pasi newekwachingwanda mutaura. Zvechokwadi isu takagara pasi newekwachingwanda tikataura, asi zvatakataura hazvina kubuda saizvozvo. Asi baba vacho vakati ndichauya vamuseni tozogara pasi semusha. Ndati tichazviona kana muchida mauya, havana kudzima. Zvisinei ndandisina kunyanya kuvatsamwira panguva iyoyo, ndandichiti kuda tichataura sevanhu vanogarisana padhuze nepadhuze. Ndakazoona mwana waChingwanda atora mwana wangu wari musi wa 3 November gore rapera. Mwana wangu atorwa, ndakaenda zvekare kwasabhuku ndikanotaura ndikati vanhu vatotora mwana wangu ari under age. Kana sabhuku itai police case uye endai kwachief. Ndikati but hatindi kwachief tisina sabhuku. Ndandichifungidzira kuti deno murimi munonyora iri tsamba kuitira kuti tiite zvinhu nemaprocedures. Sabhuku vakati ndichafonera chief vamurungweni. Zvakadero sabhuku handizivi kana vakachifona, asi ndakazonava ndiye mwana wenyu utorwa? Ndiye mwana wangu. Uyu ndiye akarara nemwana wangu? Akarara nemwana hapo ava ndibaba vacho. Yari makore mangani? Izvozvi yaina 15 years. Nyaya iri haina hamuna kuenda kumapurisa. Takaenda kumapurisa. Mapurisa, what is the position in mapurisa by now? Mapurisa akapa mukomana anonzi Bhezo Chingwanda mutongo we-community service. Asi nyaya iyi ndo yandakinga ndauyisa kuno. Ndichibva ndaimisa nechipembedzo chekuti taida kuti titaurirane navachingwanda. Zvataida kuti titaurirane inyaya yemwana, nekuti mwana uyu ari mumusha mangu. Anova mwana wedzinza rekwachingwanda. Pana mai vake mwana iyi imi kufunga kwenyanga dari by now mwana uyu arapa mwana iye ari supposed kuva mumusha mangu, but baba vake vari supposed kuchengeta mwana wavo. Kutora zvokumusungwa vakatopedza community service. Akapedza community service yeanda age. Akaita community service. Ngati akaita community service ari kumakomba. Ari kupi mwana naye? Ari kupi. Muri kurongeni nyaya yakadai? Pamusoro wemumba sababa vaBhezo pane zvinhu kuburikidza naBhezo. Ndingati musi wa 24 April ini ndaenda kufa kwamure manyara amai wangu. Bhezo ndisenga kana mwana wakusanya. Why? Musi wa 30 ndadzwa kwamure. Bhezo ndisenga akatuma akaenda nemakorosa mumba. Kunzani mwana wa komana ari pamberi usiku ma 7-8 pakutosi takatemwa inini ndine pastiki amai wane 21 mastiki temwa iso nyaya yedu iso ukino mapurisa kwa saka
ipapo ndoba akaseka pfungwa yekuti zvakaita izvi chirega ndichisungisa bhezi mushure makunge uenda patsvaga iku $40 yangu ndakamusungisa bhezi pamwedzi kuzonga ndingakwasa kutaura newana akunzi underage munono wangu achiti emapamiri kuzonzi community service kana iwo wachona watonhina wacho wakatoa zvirikuitika izvi ichokwadi munhu akosungunodza akarepa ndikachingore kutsanyaka inyaya chikuti community service asi musho wangu wakabana izvi kuzanaba kwangu tochuya ndokakuzvakautamisirwa nguva ya munoma musirirare kana kuti vanhu vakafunga kuti ndemekuuya kuzotambira munotoriwo mudare futi chatinoda kana mauya muno chinosunungura kana mwana uyo ari underage wacho akarara naye akatosunungwa akaita akapuhwa mutongo wake handiti nhasi uno pakaberekwa mwana aripo handiti ndiwenyu mwana wacho handiti ndizvo ndizvo ndatini imini mwana akaberekwa mwana wemwana wenyu ndo nyaya yekutaura murume uyu kuti nhasi ndadzoka nenyaya yemwana wevanhu ava ari mumusha mavo mukuchengeta here mwana isi tichitemo ndiri kubvunza zvekutemwa ndo zvinozouya mwana anochinja here kuve wenyu kana kutemwa maitemerwa nyaya ipi isusu hatidi kuve involved tinoda kuti vanhu kana vachifungidzwa zvavagona kuvenga munyaya dzavo handiti tinoda kutaura nyaya inenge yauya mudare ndo inenge ine chekuita nesu isu nyaya yekuti muri kuchengeta mwana wenyu here machengetero mambo ndati chitemai naye chef nyaya yekutemwa nekuchengeta mwana zopindira pati kuvana pavana ushanda sei uishandira sei ndara izwa yakashembimi makaita sei mwana wenyu muri kuchengeta here aiwa havasi kuchengeta regai titaure navo musati taura yekutemwa taura yemwana kutaura yemwana munhu hamuna kuti muri kutemana yokuzorera hamuna ine demo rekuzorera kutemawo yekutemana ndeimo yetemanai asi yemwana muchichengeta mutoda kuzorera mavorekuda polisi saka mutuzei ndepolisi munokutaura yemwana maziwa mukutaura yemwana munhu asi nyaya yekutemana munhu musataura yekutemana taura yemwana mwana upi ari kumakomo sei muri mudare yemuri dzakaita nyaya dzake haifana kuya mudare tikumirira mwana ndirimukodza mwana asachengere mwana asi maita zvakanaka its okay mambo imuidzai naye baba vati ndo variziri mwana maita zvakanaka nguva imweni ndikudziwe nyaya iyoyo but mutoa yekutemwa isi yekutemwa toa yemwana yekutemwa iri kumapurisa kamuda tikudedze mapurisa pano kana makatemwa semusina kusungisa murume akasuka but iri kumapurisa tikutaura yemwana munhu is different story yatikutaura munhu nyaya yakasiyana mukutaura nyaya yakasiyana yatikutaura munhu seyane nyaya yatisudanizwa nyaya iyoyo aiwa apa mambo emapo zvinzviziva ndazwisisa reva kuti apauda pauda mwana wangu imapo vingi
ini ndau yakuzotsigira mwana kutsigira mwana asachengete mwana zvokamavinga muriraitwa taura ndazotsigira kudini ndazotsigira mwana asachengete mwana achengete mwana wake kuvakaramba naye mungadai makatsigira muri kumba musauya kunzi uyo mudzimai ari kupi vamushengi mwana ari kupi ari pamba pamwe makamutorirei vakamudzinga mushure mekunge vamupana saka amweni ndakaona kuti ndirambewo mwana wangu azviiti ndopakazosakisa kuti vaende vanoita hondo ine anambogoramba ndatuma vana zvavari kutaura hondo dzakazoitwa navakomana hanzvadzi dzauyu vachirwadziwa nasisi vavo vamitiswa vadzingiwa vari kulizvaikamuseni yairi panapa iri kopeni ndara yanzehondo ndezvehondo mambo vatoanyai mwana ndada kuti imi vari kuda kuti mwana achengetwe wai mwana yakakumba kweimova kumuchengetera akati tikamutekera but kompleni yamazuva ina ikuno ndekuti baba mwana wenyu hasi kuchengeta mwana wake iwe haasi ruziva musekekawa ruziva musekekero ruziva ndikuti ruziika saka chengeteka ruziva ino zvikutaura makwana imavo uyo mwanawo nemurume wake vachiri pamwe chete ati baba muchina here kuroora ndikubvunza mwana wangu akachengeta saka mawiri enyu mimimi nyaya basi mabvunza mabvunza baba yamusakwanisa kupindura uzve vana ivava vaguma rini kurakavisa munopindura nemubvunzo izveibakara vaguma rini kurakavisa vana mamirira mwana takubvunza takubvunza pindura yavaguma rini kurakavisa mambo andikubvunza ani mamirira mwana pane dzimwe nyaya baba dzisingadei mimi zodai mimi baba muri pasaidi makagara pabenji kwete kugere pasa ndambotaura izvo mwana vaguma rini kurakavisa pindura izvenai vaguma rini kurakavisa mwana kudikira asati akutonzwa ndandavaguma rini kurakavisa vana saka muri kudei baba muri kupindura kuti chii mutogadare nhema dzamuda kupindura maringeisa saka chiteerera mambo zvachagara mhosva dzese dzikupiwa mwana dzipamuri ndimauya mwana mukanaurana naye ndimimi kana ane 2 weeks asaurana naye imimi ndimuyalaurana naye imimi iye mukadzi ndewenyu chiendai moita zvaakuda zvese imimi ndimuchaita izvozvo zvikupiwa zvisina mambo pamwana yenyu kuti muone kuti muite baba chero chavavane njere dzimwe nyaya dzesiri dziri kuti munoona ida kugavira vanhu azvo zvakashata munhu wangu ndati mwana wenyu ari kumakomba achiziva kuti anokakuedza serious indamfoni mochimutaura ari kwandaenda zvinji zvanga zvichiva namambo siyawo unotoita kuziva kuti vanhu vari pamwe chete tigogona kutaura kuti munofanira kubhadharei vanhu vamakakanganisira mwana wavo anodiwei anobhadharwa chii tinofanira kuzowana pakunge vaviri vataurirana kuti vachiri vese vari kubuda muno vachienda kumba vese zvekurwa nekuita sei sei zvezvemapurisa mataura zvakanaka wani kuti nyaya dzedu dziri kumapurisa handiti makwana hatikurudzire vavakidzani vanobatirana matemo muchitemana hondo iyoyo ikatanga nhasi makadai vabereki muripo vana vachizosara vari voga nerimwe zuva hatina kwatinosvika handiti makwana saka dai magarisana zvakanaka komana ngaauye panapa 31 October momutaura kuti zvanzi namambo usauya kwawaita kudaro uchizviziva kuti kune daro moya wakabata $100 maoko zvekuti munhu unoiginowa nedare rine 2 weeks waudzwa kunzi uya kudaro hakuna zvinhu zvakadaro usitagoni wese uya nokuti makagara kunze maneta nokuwa matombo
moudza kuti musaende iwe iwo bhati handitoenda iye anodzokera kumboenda kumba kwavo vega handiti auendawo kwavo vega handiti ukaona mwana asingatye mubereki wake nokuti mamuudza kuti ndakuenda kuda unless kana mamutaura kuti asiya unoenda kuizwa hapana zvamaita kuda hwai pano uswa anouya kana kuti $100 default charge yekuregedza kuuya kupi kuda vamusengi tinopedza nyaya iyi mwana yakaberekwa mukomana kudwa chengetai mwana nemuzukuru upenyu hauzikanwe ka wachirera mangwana chinokurera tinoipedza musi wa 31 kauye pano kana asina kuya chakungowapa mutombo tinozvigona izvozvo tinongowapa mutombo